14 October 2024 hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndauya zvekare nhasi ndine nyaya dziri kunetsa dziri kuitika muZimbabwe. So nhasi ndichakuzivisai nyaya dzese dziripo, zvinhu zvese zviri kuitika muZimbabwe pachirongwa chinechi this video randava naro. So zvatasangana kudai, so tangana kulike this video kuitira kuti Zanupf iboikane. Ndo zvazvitori. Nyaya iripo yandiri kutanga kubatirai yakamira yakadai, so pari kunzi zvoni Children of Zimbabwe Veteran Association sources within FAZ have confirmed that the association has dumped President E.D. Mnangagwa on his 2030 bid. FAZ is a pro-Zanupf group of unemployed volunteers who are administered by CIO. Their duties involves managing databases, engaging with voters and relaying part messages. Though situation iri panapa pari kunzi vanhu veFAZ pari kunzi vasiya kushanda navaMnangagwa, vadhamba kana varamba kushanda navaMnangagwa. Chikwata chinozivikanwa zvakanyanya nekuvhundutsira vanhu nokuchikidzira vanhu zvakawanda zvachaingoita. Even nyaya yakaita seiyoyi ichibuda nokuti vanhu vanozivikanwa kuti vanonyeba zvisingaite, haitotembeki kuti inenge iri yechokwadi, because ivo vanhu vekuti vanotoshanda nekunyeba. Saka it's very possible kuti vanokwanisa kungobudisa situation iyoyo, messages akadaro kuti tasiyana nekushanda navaMnangagwa, dziri nyaya dzekunyeba. Vane zvinhu zvavanenge vachitraya kuda kuno achieve or so, but ndo zvazvingori iko zvine update iripo yekuti vari kunzi vasiya kushanda neZanupf navaMnangagwa. Tiri kupinda pane imwe nyaya zvekare yatiri kutambira. Tiri kunzwa kuti zvoni kuMbare Musika vatanga kugadzirisa kurenoveta. Munoziva nyaya yakambotaurika yaya pachinzi ndo mukana uripo kuti tibva togadzira totanga kuisirana maPOS paeach booth, so that mari yese yakunorekodwa imomo, zimo rachinchichi mataxes achitorwa. Now ndiri kuona mwari kubuda ari kuti this evening I was informed that they have already started constructing a perimeter wall commonly known as a Jura wall around Mbare Musika. However, people already began setting up makeshift stores. The concern is that with the week, many could return in large numbers and occupy the open space again. Ndo nyaya iripo update yenyaya yekuMbare Musika, kuri kuzikanwa kuti kwakatsva kwakabvira musika muhombe wemuZimbabwe wakaparadzwa nemoto. Iyo inova nyaya yakarwadza vanhu vazhinji. So pari kunzi mawalls acho kana kuti majura walls atotanga kutogadzirwa. Ndo dzimwe nyaya dzatiri kutambira zvekare. Tichidzika nenyaya dzimwe dziripo, tiri kunzwa pane nyaya yavaJacob Ngarevume, avo vane mazuva anokwana iwo kuita zvekuma 73 vari mukati vakabvarirwa. Vari kunzi opposition transform Zimbabwe leader Jacob Ngarevume will tomorrow appear in the High Court for a bail ruling. Ngarevume, a fearless activist, is facing charges of disorderly conduct and participating in an unlawful gathering. So vaNgarevume vanchange vari kupinda mukoti muzuva ranhasi. Ndo situation iripo iri kutoitika. Tova tabata zvekare nyaya pane imwe iri kuitika. Makaona mese vaChristopher Mutsvangwa navaVictor Matemadanda vakadyiwa kumaWar Veterans kwavainge vachishanda vari for the past 11 years. VaMatemadanda vakaonawo mavhotsi avo mashoma, vaChristopher Mutsvangwa vakaona 11 votes chete. Saka nyaya kuitika panapa pari kunzi vave kuda kuchallengeana zvemavhotsi iwayo, nekuti vari kutaura kuti aiwa the way yazvakaitwa haisi chaicho. Saka zviri kunzi zvakuda kuendesana kukoti. Ndo nyaya yandiri kuona panapa iri kunzi reference to yesterday's Gweru Congress. War Veterans says the Congress was void since it was done by a faction or parallel structure of the association. Therefore, they shall pursue legal action to dismiss it. Kureva kuti
vave kuenda kuda kuno challenge zvinhu zvizhinji zvinenge zvakaitika nekuti takazotanga kunzwa rumors rakutanga kuti vachiwenga ndo vahijeka vakutanga kutokontrola zvekuma veterans. Unoziva zvinotaurwa nevanhu hazviperi, nyaya dzavo dzemusangano wavo weZanupf vanenge vachingofumurana zvakawanda wanda nekuitirana futi godo pachavo ipapo. Saka nekusaizana masimba ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka panapa pari kunzi vakuda kuenda kuno challengeana. Tobva tadzika neimwe nyaya zvekare yandiri kusangana nayo. Pari kunzi kukadoma kwakabvira umwe moto zvekare. Kadoma inzvimbo yekuti yanga ine umwe musika, saka kwaimboaccuswa futi nyaya yezigi zvichinzi ndokumwe kuri kuitwawo unyang'anya hwekudonhedza mazigi. Saka kwakazongoonekwa futi mumwe moto usina kunzwisisika kuti wakabva nekupi, asi vanhu vazhinji vari kungonongedzerana kuti aiwa vanhu ivava vanhu vari kuda kutraya kuda kunonzi vari kuda kudhifenda zigi ravo ndo vangadai vari kuita se vari kupisana nenzvimbo idzodzidzi. Ndo mamwe mashoko ari kutenderera zvisingaite makungwa ari mumastreets. Tobva tabata nyaya pane yakaitika pamazuva adarika yava Dexter Nduna. Munongoziva mese vakambobuda kapa last move yavo ndeyekukumbira ruregerero kuna vaMnangagwa. This time vaDexter Nduna vakasungwa nenyaya dzavo dzeseat parking idzodzidzi. Kumashure vakapuwa warning neseat parking kunzi mukazviita zvamunoda kuita izvi vachida kugadzira hanzi team chapter munosungwa. Saka vakazosungwa vakaunza meno nyaya dzekukolekta mari dzeseat parking idzodzidzi kuChegutu ikokoko. Saka vakasungirwa nyaya iyoyo because it is seat parking is not good chinchi, because nyaya yacho yanga yafadza maZimbabweans because vanhu vanetawo neseat parking the way inenge ichiitika kuti mari dziri kungotorwa but the way vanhu vacho vari rough. Saka vanhu vatoneta kuti isusu I think zvinoshanda kana izvi zvaidatwa navanhunduna zvabudirira, asi unfortunately vanhunduna vasungwa. Ndo situation irimo paZimbabwe iko zvinezvi. Tichiuya pane imwe nyaya zvekare pari kunzi Zimbabwean academic and publisher Professor Ibo Mandasa has been appointed acting Secretary General of the Global Pan-African Movement. Ibo Mandasa munovaziva mese, asi ndo vekumboita mbiri mazuva adarika aya vachipopoterwa nevanhu vachallenger vaadvocate Nelson Chamisa vachitaura kuti Chamisa, go away with your golden zenith or else I will expose you. Ndo vacho vaIbo Mandasa. Saka pavari kunzi vaitwa Secretary General akanga aripo ipapo pa Secretary General pacho akafa. Ndo nyaya iripo. Saka ivo ndo vakabva vafana kuiswa pachinzvimbo ichocho. Tobva tadzika zvekare mhuri yeZimbabwe pane imwe nyaya yakaitika nezuro vaMnangagwa vakanga vari kupurazi ravo nechikwata chakasiyana siyana netimu vanga vanaro ikoko vanosanganisira naScott Sakupwanya, deputy finance minister uyo anova iye mwana wavo akaonekwa vari pamufananidzo. Pari kunzi Mnangagwa and his foot soldiers including frontman Scott Sakupwanya today at Pre-Cape Farm, which has become a Dinyane school, where they held a meeting mapping the way forward now that Chiwenga banned the 2030 ED anenge achitonga slogan. Obviously they wouldn't have invited Chiwenga. Ndo nyaya imwe yatiri kuona iri kutaurika muma streets imomo. Pari kunzi saka vari kutsvaga nzira imwe ingangoshanda nekuti nzira yekuti 2040 anenge achitonga yakamiswa ikarambirwa. Saka ndo nyaya yatiri kuona yavepo. Tobva tadzika zvekare pane nyaya iri kutenderera yaProfet Walter Magaya. Vanhu vazhinji vakambobuda vachitraya kuda kukomblena kuti chii chiri kuitika, vari kunyeberwa here, muri kuvaataka here, what's going on pana Prophet Walter Magaya. Prophet Walter Magaya pari kunzi he borrowed money from Getbugs and he defaulted on nearly $500,000. Getbugs is now owned by Jay's Shah. Shah really loses it when it comes to money. Magaya's hotel and stadium may be gone unless he pays up. Vakanga vakatora mari yezvikwereti yekuti I don't know vaiti kana kuti ndo kugadzira zvinhu zvavo kuti zvichinge zvichase zvichibudirira vachizodzosa mari bijana. Saka panapa mari yakudiwa, ndosaka vakaendesana kumatare edzimhosva kumaHigh Court zvikanzi tabva kuda mari yedu. Saka ndo pakapuwa mutongo kuti ayo zvechokwadi mari ikasabhadharwa tiri kutengesa stadium nezvimwezvi.
nehotewe yenyu. Ndo nyaya yavauta magaya. I know kuti vanhu vazhinji vakanga vakukomplaina kuti touch not my anointed one, muri kuvautaurire kuti vazonzwaro, but ndo nyaya yechokwadi iripo, hama dzadiwa. Hatizozive kuti kana mimi muchiti anointed one wenyu pamwe hamudi kudzinzwa nyaya dzemaprofits enyu, I don't know kuti munenge muchidawo kuti pachinge paitwe sei. Tobva tadzika imwe nyaya zvekare, hama dzadiwa, iripo pari kunzi the Ministry of Health and Child Care wishes to inform the nation that Zimbabwe now has 2 confirmed cases of mpox, one in Harare and another in Mbare. Both cases are in isolation at home and are receiving appropriate care. Both cases are stable and recovering. Chirwere chakadeclarewa icho chiri kutonetsa chavemo muZimbabwe chempox yaimbozikanwa ichinzi monkeypox yakapindira muZimbabwe iko zvinezvi. Mumwe wacho ari muHarare. Kune vari kuHarare mogara makangwarira ikoko, pese pamunofamba zvamunoita itai muchiziva kuti mpox yakapindira muZimbabwe yavemo. Imwe yacho iri kuMberengwa, saka kureva kuti kumaruzevha nekumatauni inenge yakapindira iriko. Ende chimwe chinhu chiri kuitika ipapo ndechekuti mpox iyoyo vanhu ava havasi kuzvipatara, isolation dzavari vari kuisolatwa vari kudzimba. Ndo situation iripo yatiri kuona background. Tobva tapinda zvekare pane imwe nyaya yatiri kuona panapa iri kuita kakuvhundutsa vanhu vakawanda. Pane mumwe akangobudawo ari kutaura, vari kutaka kusumudzana nauyo anoitwa George Charamba anova spokesperson wava Mnangagwa. That guy akatangawo ataurawo on X achiti who is our enemy here, the one who distribute food to hundreds of people or the one who donate cars to only 80 chiefs? Saka pari kunzi saka muvengi wedu sevanhu chaiye ndeupi? Ndo zvaibvunzwa panapa. George Charamba uyo anova spokesperson wakawana Mnangagwa ndokubuda achitutuma nehasha achiti dununu Zimbabwe is hundreds here, and your American have been feeding the millions. Uri chireshe. Ndo mashoko akashandiswa panapa kuti chireshe pachiudzwa munhu akanga atrial kuraisa maonero ake. Inova nyaya zvekare inotoshamisa kuti munhu anoshanda maofisi akaita seiwayo anopindurana nemaZimbabweans rafu yakadaro. Zvinhu zvinotoshamisa vanhu vazhinji, but ndo zviripo, hapana zvazvingaitwawo. Ende kuna umwe moto zvekare wakanga wabvira kuna Willowville, Geneva Turnoff, opposite Geneva Turnoff. Ndo pane moto wakabvira ipapo ukapisawo zvinhu zvakasiyana siyana, masofa evanhu, zvinhu zvaipapo, furniture zvaitengeswa. Ende George Charamba ndokubuda zvekare ari kutaura kuti saka apa tapisa zvekare here, ndisu futi here, because vanhu vakawanda muZimbabwe vari kutaura kuti imimi ndimi first suspect pazvinhu zvese izvi zviri kuitika, because nzvimbo dzese zhinji dzacho uchaona kuti kunenge kuchinzi kumusika kuri kuzokanganisa zigi, kuri kuzodidi nyaya dzinenge dzichingotaurwa nevanhu. Saka pari kunzi imimi makuda kutraya kunovharidzira nzvimbo idzodzo kuti dzinge dzichikanganisika dzichizoshanda kuitira kuti mari yenyu igare yakaita sei, igare yakasimba. Ende munoziva kuti chinhu chese chinoitika muZimbabwe, anowana problem kana kuti anotanga kunongedzerwa munhu anenge ari in control. For example, zvinhu zvakashata kana kunzi kudzimba kumunenge muri, munhu anotanga kunongedzerwa munhu anenge ari in control of that house, ndiye anotanga kunzi ndiripo. Saka zvakangofanana chero nemvura yekukariba chaiyo ikangonzi yapwa kana yapera, vanongonzi ndo vamwa mvura iyoyo. Ndo zviripo, hapana pekuti panganzi panonongedzerwa umwe munhu kunzi ndiye anenge aita. Muri yeZimbabwe ndakoti ndiwe panapa, ndo nyaya dziripo dziri kutenderera, dziri kutrenda muZimbabwe right now, dzanangoti ndiko kuzivisai dzese idzi dziri kuitika. Kana uchingosvika panapa first time yako, panonzi paCoolient, tanga nekulike this video. Kana usati wasubscribe, wogara wasubscribe, wojoina this amazing family, patinoramba tichipanana nyaya nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.